Bambele Zampif, Bambele Zampif, Bambele Lokatana, Bambele Lokatana, Viva Zampif, Viva Zampif, Bambele Zampif, Bambele Zampif, Bambele Lokatana. I'm sorry, Vice President Redu, Comrade Retired General Chitungwiza. I'm sorry, Vice President Redu, Colonel Retired Comrade ECD Mahadi. I'm sorry, National Chairman Redu, Comrade I'm sorry, Secretary General, Comrade Kof. I'm sorry, Comrade Commissar, Comrade Mike Wima. I'm sorry, members of the Political Bureau, the Central Committee, Varipano, my ministers also, Zampi, Urumededu, Varipano, Mazimambedu, Mambo Seke, Vanedunu, Ratiri, na mambo Musarura wanaanza kutuwari pano, ilokure mikezai, mese, nubuwandu wenyu, lukure mikezai, mjimukazi sai. Gafara, kubuya kuna St. Mary's. Zikuru sei dafara nukwanda kwa makaita nukuya kwa maita zichipupura zinopupura pamusoro penyika nokudenga kuti haiwa muri yeku St. Mary's muri kuno kuchitungwiza makabatana maeuka kuti nyika ya Zimbabwe inotongwa nomusangano noZANU-PF. Ndozva zvinoreva kana usingahwisisi ipapo deno usipano. Nyika imwe neimwe ine vanotonga. Muno muZimbabwe musangano unotonga unonzi ZANU-PF. Mukutongwa kwenyika kunofanirwa kuva nevanhu munyika imomo. Kunofanirwa kuva nevatungamiriri munyika imomo. Kunofanirwa kuva nematare anotonga nyika.
Zvino muno vanhu ndimwi musangano iZANU-PF dare yehurumende ko kwamunozoenda kusina dare, kusina hurumende, kusina vatongi venyika, momunobateiko? Zvino hezvi nokurashika kwanga kuripo makore 20 adarikayo, wonai kuti upenyu hwenyu muno hwakamira sei. Semusangano weZANU tina matare kubva pasi kusvika panhongonya yenyika. Zvino urongwa, mashoko ekutongwa kwenyika anofamba neronga sehove. Kana uchida kubata hove haunoteidura kwomugomo. Kana uchida kubata mbeva haungaisidura kwomumvura. Saka osarudza kuti dura ko riri mumvura here kugobata hove, osarudza here kuenda musangano weZANU-PF ugonda mataro okutonga. Kana waita mashura okuisa riva mumvura uchida kubata shuro. Saka ndozvina vazhinji vanorashika masikati machena vachireverwa nhema richibuda, vorerwa nhema usiku, vorerwa nhema muna January, February, March, April kusvika December, vachingoreverwa nhema vachingogusirira. Kana muchida kuti dai hurumende yatigadzirira chakati, yatiitira chakati, munotuma mashoko enyu nematanho ehurumende, kwete nematanho eopposition hazvisviki. Takasunungura nyika nokurwa, vakomana nevasikana vakawanda vakaparara kuhondo. Tikawirirana tiri kuhondo, kana tazosungunuka toda kushanda navabereki, toda kushanda namadzimambo munyika vachitiudza tsika chitonga. Zvino ukaona mambo anotonga nyika opesana nehurumende inotonga nyika yose nekuti mambo anotonga dunhu, opesana nehurumende inotonga nyika oti kwati kwati muwaukano opposition asine nyika, mambo iyeye anenge achifanira kuwana nguva yokumboisa rukweza mumvura romera rwekachimera, ozobika kadoro kuti mudzimi mandira chiveiko, kusaziva kuti hurumende ina nani. Ndauya kuno kuSt. Mary's nhasi. Chokutanga chataita kuya kwataita, taita commission board kusuro, nokuti pasura apa pane mwedzi yayikwani ndavingwa nevomusangano vari kuno weZANU-PF vachiti kuSt. Mary's kana kuti kuchitungwiza kunoku
sezvamanzwa. Kunopfuura mazuva akawanda kusina kana mvura. Vanhu muchikuwana mvura zuva rimwe kana mazuva maviri, mvura yoenda motambura. Ndikati zvino zvamasvitsa shoko rakadai magona, asi pane uronga hurefu kwete uronga hufupi hwatingaita. Pauronga hufupi hwatati tiite ndokugadzira presidential borehole drilling yamavona yauya kuno. Haina kana mavhiki mana yauya. Ichi pamavhiki yauya kuno just over 16 days now. Yato drilla mabora anokwana 20 muno. Iyoyi ndirakuudzai patakakumbirwa nevekuno vamusangano kuti dai tabatsira kuno. Ndakataura neshamwari dzedu dzinotisigira, dzagara dzichingovako dzichitibatsira kwatechiziva kuti kwaita nhamo tichibatsira, nokuti kumalocations okuno kune kanzuka, kune Harare Council, Chitungwiza Council nedzimwe dzakadaro. Pamutemo kanzuru inotora marets kubva kuvanhu, vachitora marets okuti vagogadzira mvura inomuwana vanhu, inogeza vanhu, kuti mari iyoyo igadzire sewage ifambe zvakanaka, kuti migwagwa inake, municipal schools dzivakwe, maklinika avakwe nemari idzodzo. Zvino nokusaziva kwenyu ndokuvhotera matsotsi, havana chavanoita, nokuti chokwadi zvibvunzei munhu anomira masikati machena oti ndoda kutonga nyika ino, asi ndisati ndaitonga regai ndimboenda kumaamerican ndikumbire kuti nyika ino ipiwe zvirango, ipiwe masanctions. Kana vanhu vatambura vachadzinganisa hurumende yeZANU-PF, hazvina kuitika. Hazvisi zvakaitika, ichatonga, igotonga. Vanovukura vachingomukura, vakongomukura. Naizvozvo isu vanhu venyika ino ngatizivei kuti nyika ndeyedu, tinokufanira kuitonga netsika dzedu, tichiitonga namatare edu nenharaunda yatakabva takafamba sei, kuti tisvike nhasi pakuzvitonga kusunungura nyika ino. Tumisangano tose tiri kutsvikidza utu takange tusiko pairwiwa hondo kusunungura nyika ino. Hamene kuti ndozorasika papi kututevera. Bumbiro remutemo rinobvumira kuti kuve netumapato twakadero tinenge tichiti tichitonga zvedu vachikokwenya tichifamba, tichimukura tichifamba. Sometimes tonga toti akochie obva wabona kuti pane chaonekwa nemunhu aukura togadzira, asi tichimbotonga tichinda. Saka for 20 years
20 solid years. In fact, more than 20 years now. Harare ino seHarare Chitungwiza aina kumbowana municipal council inochengetedza kana kutevedza kana kugadzira zvichemo zvevanhu. Gore rimwe nerimwe zvanga zvichingoramba zvichingoipa muchingoshaya mvura ichinyanyisa kushayikwa mari vachingorya vagongorya imwe muchingotambura. Maklinika asingavakwi akavakwa achishayikwa mishonga, migwagwa ichiita mapothole asi mari vachikubhadharisai. Saka seSecond Republic taona izvi takazofunga kuti aiwa regai tipindire. Takatanga kupindira panyaya yedevolution, tikafunga kuti ingabatsira. Kare takanga tisina devolution funds, saka paSecond Republic introducer inonzi devolution funds dzinobva kucentral government dzoenda kuprovince. Mari idzodzo dzaenda kuprovince, province yopa district imwe neimwe mari yayo. District riya ropa urban council kana district council mari yayo, kuitira kuti at the lowest level panowanikwa mari yavanoshandisa kune zvinotambura iri zvakunoziva padunhu ramunenge muri. Asi anga ichiuya gore nderechina hatisi kuona kuti iri kumboshandiswa chii. Asi kune matunhu sekumareserva uku kune musangano wakasimba, vakatenga magredha, vari kuvaka zvikoro, vari kuvaka maklinika, vari kugadzira mabhiriji maduku evana kuenda kuzvikoro, vana vechikoro. Asi hapana chatakambotaona kuno kuHarare. Asi madhukupa this year pafinancial year gorino pane 45.4 billion dollars devolution. Asi kudziroti hatisi kuona. Tazogara pasi tikati hatingarambi muchingotamura. Chatakatanga nacho ndechokugadzira migwagwa. Ndofunga maakuonako zvino izvi tava kugadzira migwagwa inosimbira kugadzirwa necouncil. Tava kugadzira central government nokudokudai. Mazuva ndichiti patauya tamiswa panze apo kanzi ndara zvamakatuma kuno kuti tiite honai zvataita. Pa20 boreholes 6 dzapera kugadzirwa, dzimwe yesi dzabuda mvura asi hatisatapedza kuita full kuvaka. Patatirapo munoendapo chero nguva pane mpompi 4 dzinovhurwa motambira mvura yakachena, mogeza kuseni, mogeza masikati, mogeza manheru. Kana mari yachikafu manheru ndiro dzosukwa, mapoto osukwa, vana vachinda kuchikoro uniform yende yakawachiwaka ainiwa nokuti mvura iripo. Handiti? Saka ticharamba tichiisa mabohol muno. Michina yangu iyoyo iri muno haibudi kudzamara. Taona kuti every corner yekuno kuchitungwiza yabatsirika kwava nemvura inowanika. ZANU-PF yedu iyi ndisati taenda kure nenyaya. ZANU-PF kumaruwa kana muno mumadhorobha ihombe kumunhu wese anenge apinda mairi. Tese takagara kuno tiri vaduku kuZANU-PF.
ZANU-PF ihomwe inokwana munhu wese. Hakuna munhu kana vagere kuno kana ini anokwanisa kuisa ZANU-PF muhomwe unotsva. When we fought for this independence and freedom, we fought for everybody. Anotida nasingatini takamurira kuti asungunuke. Even today, ZANU-PF inogamuchira munhu wese kubva kuchirunhu kusvika kuna Bridge kulipopo. Kubva paMutare kusvika kuPlum-Tree. Wese munhu anoda kupinda muZANU-PF anogamuchirwa. Uye kana uchinge wakamborasika sejaya mupfumi, kana wadzokazve tinokutambira ugoitazve mwana weZANU-PF. Saka ndechikumbira kuti vasina kumbobuda vakaramba vachingovamo kwachinaya, gore renzara, gore rekuchipisa, vakaramba vachingovamo. Tambirai vakambobuda namavoko maviri. Nokuti utongi hwatinahwo, every 5 years we subject ourselves to a national general election. Vanhu vovhota, movhota ZANU-PF yoita mpa. Haisisa kufanana nehondo kwaifiwa kuchitamburwa, vanhu vachivhunika makumbo, mavoko, vanhu vachifa. Iko zvino kuvhota ndogara ndichikotara mazuva ose hakubudisi dikita. Munongoinda mamuka kuseni vana mai hamubikiri vana baba timusuwo kuvhota. Munozovabikira vadzoka vakuratidza chigumwe chino mushonga mutsvuku ndopamavapa. Nokuti vanenge vainoti tsepete pamasvingopo ZANU-PF yorinda mberi. Isu muZANU-PF tine slogan yekuti ZANU-PF leaves no one behind. Akasvinura. ZANU-PF leaves no place behind. Iri muno munyika medu meZimbabwe. So we are all embracing. Mvura yatagadzira yakachena iyo yamusina kumbopiwa for 20 years neMDC kana CCCCCC. Inomwiwa nomunhu wese. Vanotida vemumwe, vasingadi vemumwe pamvura iyoyo. Nokuti isu tinotora munhu wese ari muZimbabwe seZimbabwean. Vakarasika vana vedu zvakare tena pachavo kuti dzokai kumusha. Vaona bikire sadza vanodzoka. ZANU-PF ine gwara rainotevedza. We have an ideology, we have principles, and we have policies which are understood, which guide us in running this country, which guide us in our vision. ZANU-PF. Tine utungamiri hwamunoziva kuti hwakamira hwakadai, hunosarudzwa. Zvino kana vari ve-CCCCCCC, inomwana munhu wani ari kumusoro ikoko anotaridza hana ideology, asi chaanongoda denda tonga. Regai ndikuudzei hama dzangu, kune kunonzi kuState House. Makambonzwa kuState House? Zvino kuState House kuya muudzei muCCCC uyu
kuti munhu atanga kufamba netsoka kubva muno muZimbabwe achienda kuChina anotanga kusvika ari muno asati asvika State House. Ndiyo nzira yacho. Hakungoti chero pauri otiwe aiwa zvitiki nyika ino ina vene vayo. Nyika ino ine chii? Nyika ino irigotongwazve nani? Nyika ino haitongwi nevanhu vanoraigwa nevanhu veimwe nyika. Kwete. Choda ngaramba achingorayigwa nevarungu, agorayigwa nevarungu kuti asatonga. I want to say to you here in St. Mary's, the time is up. Nguva yakwana. Let us take back Chitungwiza. Hatidzorei Chitungwiza mumavoko eZANU-PF. Kuitira kuti mangwana zvinodiwa kuno zvosvika kunzeve dzevatongi. Mazvona kuti for 20 years hapana changa chichisvika. Iko zvino tikangogara pasina machinda angu, machinda rimwe namachindakazi kuti toda kuti kuSt. Mary's mangwana 1, 2, 3 zviitwe vanoti zvichaitwa ndiani? Ko munorasika papi? Ikanzurudzi inoita kuti vanhu vashaye mvura uko vachikorekta maretsi. Ikanzurudzi inoita sewage inoita flow. Ikanzurudzi marabbish haati collect. Poor roads. Ikanzurudzi iyoyo tawana mukana uno wokuvhotera avo vanokwanisa kusvitsa mashoko kuvatongi kuti zvinhu zvigadzirike. Gore rinouya muna 2023 tinenge tine general election. Tinenge tine general election yekuti makansila ose anenge achivhoterwa patsva. Saka tenge titiko zvino kwete. Mweya waSatani wakambe wauya nokuno watoti mweya waRegion. Ngautame matiri. Tovhotera makansila edu, toita meya wedu weZANU-PF, makansu edu, Harare kansu, Chitungwiza kansu. Yava yedu vagara pasika toda chakati todini handetoudza vakuru koindani ningira vari vatatu mudungwe kuya kwatiri votiudza kuti yetoka chichemo chauya nevana tazvidza muchinda tazvidza makomrades togadzira. Zvino mofira here musaga nzira iripo yokurarama. Kwete maita zvakanaka. Don't be hoodwinked nemapromises amunopiwa kuseni masikati zuva richidoka year after year. Big promise hapana chabuda kana chimwe chete. There is nothing to offer except lies and empty promises. Empty promises. We, the Second Republic, will never promise that which we will not do. We accept that the country has challenges and problems,
But we agree that we have to prioritize kutambura ikoko kuti ichi totanga nechichi tigotevera nechichi tigotevera nechocho tichigadzira tiri pamwechi takabatana. Mumafunga here kuti nyika inovakwa here nevaravo vanoita violence? Manzwa comrade Chekuda vachitiwo ava vanofane nyaya yekuti kune munhu anenge achiruka juzi rake iye vachirudura kusuro hariperi hariperi. Saka tese ndogara ndichitaura kuti we will build our country Zimbabwe brick upon brick upon brick upon brick. Ive pamsorope imebwe. Step by step we will build our country. What we do first, ndechekuti chokutanga nyika ino haifani kusunza, inofanira kurima chikafu chayo tichikwana, tichirima muno munyika medu muZimbabwe. Tikaita tina maprograms aripo okurima. Takatanga necommand agriculture yedu, tikapinda mupfumvudza for productivity to make sure we are food secure internally. Nepfumvudza yedu, it does not require kuti iwe uve netarakita kana neng'ombe kana nedhongi. Unofanira kuva nemakumbo maviri nemavoko maviri namaziso nebadza. Wapedza nyaya isi tokupa mbeu, tokupa fertilizer, tokupa mushonga odzvara orarama kumudza yedu. Ava nemapurazi makuru tinovapa maloans okuti varime. Kana varima vobhadhara maloni, tichingodaro muwinter todaro musama todaro. Then we now have food security in Zimbabwe as a result of our programs and policies. However, kune nyaya yokuti kune climate change. Tinokwanisa kunge tichiwana madroughts anouya as a result of climate change. Naizvozvo tikatoita sei? Saka muchiona tichivaka madhamu countrywide. Hapana province kwatisingavaki dhamu. Tiri kukudza madiridziro irrigation throughout the country. Zvokuti tichasvika pokuti tava ne350,000 up to 400,000 hectares of land under irrigation. Kana tasvika ipapo mvura yakanaya kana ikasonaya tikairigeta 350,000 to 400,000 hectares of land, we will have enough food as well as our strategic reserve in the country. Ihurumende yeZANU-PF iri kuronga kuenda mberi nebudiro mukati menyika yedu. Ma-investors vanofana kuuya kuzotibatsira nokuti ati nyika inovakwa nevene vayo. Asi pamusaka pokuti tine zvirango, tina ma-sanctions atakapiwa nenyika dzokunze, ma-British, ma-Americans vakatipa zvirango izvi zvema-sanctions. Tikati haiwa, we won't put our head in sand because of sanctions. We will develop our country on the basis of the resources which we have. Tichasumudzira nyika yokwedu nezvatakapiwa naMwari ivhu tinaro. Pasi pevhu pane zvichera zvakawanda zvatinazvo. Vanoda kutibatsira
vouya kuzotibatsira pane zvirongwa zvataitaronga isu vasave varonga zvavo kuti titevedze zvavo. Anenge ana izvozvo nemari yake kutidzokera, asi anenge auya kuzotsigira zvatinoda kuzvite munyika medu toti uya. So we have support investors coming from even the Western countries, wana Britain, wana America, wana France. Ma businessmen akuye muno Zimbabwe chinyararire vachita invest muno. Panguva yese taiwana ma-investors achibva kumwe kwese kunze kwenzvimbo idzi dzandataura dzanga dzichitipa dzikutipa masanctions edu. Kana ini ndikasowina, I'll make sure this country will be governable. Ndichaita mhere. Zvino munhu andava ndiye andakuteura ropa mukati menyika. Zvino make sure kuti haapindi nokuti munenge mavhota peacefully uchimoti tsepete paZANU-PF kungaita sei? Pakapongosara pane Addrress 0 kudoti apa paMDC 0. Tapinda se-Second Republic muri muno muHarare nekumwe madhorobha vachema kuti mishikashika yatidhurira, mabhazi ari kutidhurira. Tikatanga program yekutenga mazupco, ndofunga munogara muchiona hakupfuuri mwedzi mitatu kana mina tisina kuunza mabhazi matsva. Takazvipima kuti tiunze mabhazi anosvika ezupco 1,500 achatenderera munyika muno pa-first phase. Tigoita second phase again, another 1,500 altogether. Takaronga kutenga 3,000 buses to make sure vanhu vedu vafamba nemabhazi ari affordable, amunokwanisa kubhadhara, kwete zvamanga muchitwa izvi. Kubatana, hameno kubatana, viva Zimbabwean, viva Zimbabwean, viva Queen of Election, viva Queen of Election. Pasne mandu, bambiri Zambia, bambiri Zambia. We reject violence. We reject violence. We reject violence. We want peace. Ma-NGO munomunyika vanenge vari muno, vanenge vadarika murayiro watakabvumira kuti vaite munyika muno, I will chase them away. Ndichavaziva muno munyika. They must just do what they professed, what they declared they want to do in this country. We can do without them. Pasne madu. Hai wadatenda.